Coup memories. As the soldiers flood the Harare streets, sanapena mashoko obuda panguva inoi ari kunzi aiwa army to conduct field training in Harare suburbs this week. Not subscribe or like or turn the bell icon. Tivina munomobuda nyukwamchinze. The Zimbabwe National Army ZNA will carry out a field training exercise in Harare from Tuesday to Friday this week. In a statement, ZNA Director of Army Public Relations, Colonel Lengiwe Dube, said the daytime exercise will take place in several areas including Glenview, Glenora, Wadzana, Zvarasekwa, Mount Auburn, and Westgate. Colonel Dube urged the public not to panic, saying the activity is part of the Army routine training program. The statement reads, the Zimbabwe National Army wishes to inform the general public that one of its units is conducting a field training exercise in Harare during the period 3 to 6 June 2025. The training exercise will be carried out in general areas of Glenview, Glenora, Kwazana, Zvarasekwa, Mount Auburn, and Westgate. The road to be used during the exercise is Solomon Mujuru Road, formerly known as Kekman Road. The exercise will be conducted during daytime and will not affect the general public's daily routine. The public is therefore requested not to panic, as the training exercise is part of the routine training by the ZNA units. Ndomasvika kuda panguva iri toona kuti aiwa vanhu vanga vatova nemafears vachiti aiwa panguva ine panonyatsoonekwa kunzi pane mapower plays nezviri kuitika aiwa especially panhau dzesuccession maissues ari kunyatsozivikanwa nevanhu kuti zviri kuitika kuti kupolitics yenyika yezimbabwe opposition the ruling party west the ruling party ZANU-PF zvinhu hazvina kugadzikana voona aiwa angava matankers kana military equipment ichirwoka ichifamba mumastreets vanhu vanga vatobatira hana dzavo mumaoko. Panguva inoi zvitiko zvaari kuuya achinzi aiwa maroutine training exercise ari kuexercisewa aiwa nethe ZNA. Kunyange zvazvo aiwa vanhu vanyatsoziva kuti zvinhu hazvina kumira zvakanaka kumusoro uko, but the government yava assure kuti aiwa vanhu ngavasatya. Todze mafungiro enyu muri kudii pamusoro pechitiko ichi? Abvina comment section medu mafungiro enyu. So subscribe or like, turn on the bell icon.